Hello guys, makadini muri Zimbabwe. Ndadzoka futi nerimwe video raNyati. Same nyaya yaNyati ndo iri kunyanya kunetsa paFacebook zvaizvezvi. Ndasiri kumboona hangu mastreet nyaya dzakawanda, ndiri kunyanya kuona yaNyati ndo ari kunetsa zvaizvezvi. So guys, Nyati vane conversation yavanga vachitaura nomwe munhu chichienda ngojumawo mumagroup imomo ndiyakufamba negasese. So vanga vachitaura nemunhu anzi Boswale, yeah, something like that. Handizita ndanezveyangu ndisinganyanyi kutarisa zvakawanda. So Boswale ava vanga vachibvunzana naNyati, aiwa boy here mwana ari boy here, this and this. Marendi ndakanzoti akabhadharwa this and this, but pavidhio ravaita makuseni, live yavaita makuseni Nyati vanga vari kutaura zverendi and stuff. Ndisingazivi hangu kuti zvakamira sei, but ndakanzoti ndazotsvaga nyaya yacho ndabva ndaona chi imwewo nyaya iri kunzi Nyati vakabhadharirwa rendi ye6 months ne I think Good Hope funeral police something, yeah. So Nyati ivo vazoramba vachitaura nemunhu iyoyo, ndazoona Nyati vakutaura kuti handiri kufunga kuzvipfudza. Nyaya choko yasvika kwakumakati. Waona munhu afunga kuzvipfudza nenhau yepeji, mawana machallenges acho vakurirwa nawo, but ngavasaratidze weakness yavo manje, because Satani anofara kana pakadai. So guys, ndo nyaya yandauya nayo yekuti Nyati vari kufunga kuda kuzviuraya just because of Facebook page ravo rarohwa necopyright, of which hatisi kuziva kuti nditaiti here arovesa necopyright kana kuti taiti anga akaseta sine rakewo kuti anenge angoita sei, anenge angosendawo sine rakangofanana nerake, copyright inobva yarwara. Sezvo taiti mazuva akapfuura akambonga aropa vanhu mawarning zvekudaro kuti vanhu vari kundijairira, vanhu vari kuita sei. Pakatomborohwa umwe munhu necopyright, kanganwa zita renhengireni yake paYouTube. So guys, ndiudzei zvamunofunga nezviri kutaurwa naNyati zviri kuda kuzviuraya izvi just because of Facebook page ravo. I think ndichaisa conversation yacho paside so that momboiona ndichani. But guys, thank you nekuona, and don't forget kulike, kusubscribe nekushare. Musakangana nekusubscribe guys, tiende mberi, titenda nesupport mezi.